Timothy Gabriel Mhembera Mhembere versus, versus Janet Matano. Timothy Gabriel Samhembere mhosva eh, yawadainwa kudare yanzi eh, uri kupomerwa mhosva yekuba matoki 4 nehuku 4 pawafirita eh, pamba paJanet Matono then Janet Matono E, matono zvakare kuri kunzi izvo tiri kuda umbowo nekubirwa huku nematoki enyu natimothy gabriel samhemberi mainzwa nyaya yenyu mainzwa here nyaya yenyu mbuya mainzwa here nyaya yamaurira kudare ehe titaurire iwe nyaya iri kutaurwa yekuba kwematoki Right. Pamusoro idare. Ndifunga ndakadaidzwa namai ava kufirita pamba pavo semazuva ese sebasa rangu. Ndakanofirita mukitchen mavo tawirirana 5 dollars. Ndapedza kufirita mukitchen mushonga wakasara zvikanzi hazviite here kuti mundisipirewo muchikwere mangu. Ndobva ndati chibvisai zvipfuyo zvenyu because dilution yandaisapa inouraya zvipfuyo. Ndokubva vavhurira zvipfuyo zvavo. Ndaona vaine matoki ndobva ndavabvunza matoki enyu motengesa here zvikanzi pane 12 ndosara ne 2. Saka 10 ese ndasei ndikutengesa. Vandasipirira muchikwere ndichingopedza kusipirira muchikwere ndopandakachiti mari yamamuda kundipa chiregai kundipa rega nditopere mumbondipe 2 ndobva ndavapa imwe 5 dollars vandipa 2 matoki bva ndaenda. Ndasvika kumba semutemo wangu vandoziva vanhu vanoziva ndikasipirira pamba pemunhu ndinofanira kufona kana kuti ndikasvika nzvimbo iyoyo ndoda kunzwa maresults ndasvika kumba ndakafona havana kudaira foni ndikaisa message ndoda kunzwa kuti maresults akamira sei Wakapiwa matoki mangani? Eh? Wakapiwa matoki mangani? Two. Waida kundipa 5 ndobva ndawapa inini 5. Wandipa 2. Saka oti uwo wakabhadhara mari. Ne? Yese wakabhadhara mari kuti ukwanise kupiwa matoki 2. 10 dollars. Because vai ivo vaiti hanzi ndiri kuita ma 5 5. Okay. Saka ne ndapedza kudaro ini ndakavati kana muita ma 5 5 neprice yawo ndakanzwa yakanaka ndikati ah regai ndimbonotsvaga mari ndogona kuziva ndichitenga chi mamwe acho. Saka pandakafona mangwana ndafona havana kudaira foni bva ndazofonerwawo kuno kune vaida kuspray vaida mishonga yemaronda ehuku bva ndauya kuno ndikati arega ndisvike pana ndizive kuti maresults aya akamira sei ndobva ndasvika zvikanzi a ah, mapete ha kwangosati maonaona asi mazhinji akadii akafa ndikati ano ndichiri kutsvaga mari yekuenda ndozotenga amwe matutu ndobva ndaenda pandakazouya kuno kunext time yacho ndichisvika panext pawo ndokubva ndanzwa mai vapo kuti ah ko makasipira pambuya katanga eh, hanzi makabva maba makazodzoka manhero acho muchiba matoki eh, four nehuku four ndikati ah serious zvikanzi watobva futi panapa nhasi kechi two ndikati ah zvakanaka regai ndisvike zvikanzi aiwa makuhwa ayo makuhwa regai kusvika ndobva ndabva ndaenda futi maraini pavo pano pekwachigwanda vasvika ndoza futi same statement ai ndikati no rega ndisvike pamba pachinyatsonzwisisa ndakasimuka shuwa ndasvika pamba pavo ndasvika pamba pavo ndaona pakakiwa gogo ikuyo hapana munhu ndobva ndakaenda panext pavo bva ndabvunza zvikanzi vanenge vaenda nyanga ndikati apo ndikati nyaya iripo yandafambira zvikanzi ha nyaya yese yatozara kuno kwese vanhu unzi makasvika mukava makazodzoka mukava matukifoni kufo ati a zvakanaka ndakadzoka vanoenda nyanga zvaramba zvinotenderedza musoro mangwana achikuseni ndobva ndakwira eh, mota bva ndasvika apa bva ndasvika bva ndafona ndiri pamashops ndikati ah, eh, nezuro ndakasvika mumba penyu ndoda kuti ndinzwisise nyaya mufamba mutaura kuti ndakaba chi matoki zvikanzi he because musi wabvapo iyoyo mangwana achikuseni ndakazosiya matoki angu ndikati saka muri kuti ndini here zvikanzi ndiwe ndikati ahorit ah, eh, ndiri pamashoko regai ndidzike ndidini ndisvike tinzwisane zvikanzi handichatombodi kuona pamba pangu ndisambosika kune zvimutoka zvako handichadi kuona usambosike mumba pangu ndakanyarara ndokubva ndagara three days ndobva ndaisira message ndikati ah because vanga vachifamba vachitaura kuti hanzi da kumugadzira vandaisira message ndofunga message yacho vanayo ndikati ano ah, mazuva ano kubirwa hakuchanetsi ba kana muine chokwadi chekuti ndini ndigadzirei ndiripo hapana mhinduro yakapindura saka ndopa ndakazonza hangu nyaya kudare kudare ikoko pandakaningira eh, masamoni ndakabva ndaudza kuti no don't worry pane zvekubhadhara zvekudare zvese ndichavabhadhara hangu ini kusvika vachenura zita rangu because ndine four times ndichiuya kunoku ndakakwidza ndakadaiwo kusvika kwana maposa vanhu vese vangotaura nyaya iyoyo ndikazokwidza ndikasvika kwamapeta panzi panyamahwe ndikasvika manyamahwe vakatotaura izvozvo ndikauya ndakadaiwo ndikakwidza apa panzi pamai panzi maitenda inyatona vakataura izvo vakati takatoudzwa patsara patsarwa saka handisina kokushandira saka ini ndini ndavabhadharira zvese nemari yetransport ndinezuro ndakanonoka kuya ndandiri kunyamaropa ndaida kuti ndivape mari yetransport yekuuya neyekudzoka vachenese zita rangu saka zvese ndini ndauya ndatouya nembudzi mbiri dzekuvabhadharira havana hawachavanobvisa ba zvese bho. Da kuti wachenerewo zita rako. Okay, iyo mbuya muri kuinzwa nyaya iri kutaurwa? Ehe, daidzisai kuti vanhu vese vari panapa vanofanira kunzwa zviri kutaurika. Ehe, daidzisai kuti ichokwadi here kuti akaba matoki enyu murume uyu? Pamusoro eh, kufamba kwavo akaita shuwa akafamba. Ndakanzwa munin'ina wangu uko vachinzi ah, sisana chi ane mabeti shuwa vakafona zvikanzi ndakuuya kumba kwenyu kutofika mabeti. Ndati ah, mabeti ndinawo zuva racho ravakafona racho ndakakwadoka. Ndati unozouya mangwana makuseni. Shuwa mangwana makuseni wakafuma iri svondo vauya kumba kwangu vafita fita mabete acho kubva vati tiri dorasi chi mukicheni. Ndati ah, tiri dora zvikanzi eh. Zvikanzi ah, kada kuda kuti ikwane 5 dollars hamuna here maumba chi muchigwere umu? Ndati ah, maumba anouya aripo unouraya maumba here? Zvikanzi unouraya maumba. Ndati ah, pandabudisa matongi yangu 12 kuti waone kupinda kubva apinda abva afita huku mahuku dzinorara padzo matongi anorara payo saka vafita fita kudaro kubva vadini vatati ha inini tiri dorasi saka yabva yakwana chii 5 izvo ndafita chi muchigwere yakwana 5 dollars. Ndati ah, alright. Zvikanzi ko matongi amutengesire? Ndati ah, matongi ndinodini ndinotengesa, ndingaona munhu anotenga anodini anotengesa, ndangosiya two chete pakuti anonetsa kuchengeta matongi. Zvikanzi ah, inini ndikuyada matongi acho. Ndati wo matongi yada matongi, mutengo wamatongi namutengo wehuku wakasiyana, matongi akati kwirirei mari yacho. Zvikanzi ah, ndine chinji yasara apo apo pamaetero apo ndafita ipapo ndashaya chinji, saka ndipei mwana atore mari yacho ipapo ikwane mangotongi mangani mairi. Handiti rimwe yacho mukono wacho ndakati ndati 6 imwe yacho aziyo 5 saka bva wandipa chi iri 10 imwe bva kwasara chi kwasara dhora ana zozondipa kusvika nanhasi. Saka tadaro isu vadini bvaenda namatoki ake mairiwo vakwasara 10 yasara 10 kudaro kubva adini zvikanzi afraidi ndiri kuuya kuzotenga chi matongi aya ndikuyada ese matongi acho wo kuyada ese. Hanzi a kana yenyu muda kusiya yacho a ndinototenga ese. Alright, vadini Friday chaiyo chaiyo ndikutosvika panapa. Alright, vadini vaenda aenda kudaro hapana kuswera atsvi hapana kuswera mazuva aswere afuita sondo ndimande chipiri chitatu vandashaya matongi handiti ndashaya chitatu china makuseseni bvasvika inini muchigwere manje handanga sita ndavhura pakuti ndipe chikafu ndanganzwa yasara yacho. Ndati ah, zviri right jongwe rasara racho ah, zviri right majongwe nanga ari mangani mairi mudanga mwehuku ndashaya huku dzingani 4 nejongwe racho unobva ndatorerwa matongi mangani 4 zvaita 8 so racho iyoyo. Saka bva wasvika kusenseni wasvika kusenseni kuya kuya asi ah, ndikuya mangwana uzotenga matongi aya anga chiri chinama chicho chiti yatorwa manini ndikusvika mangwana makusenseni ndoda kutenga matongi. Ndati, ah watenga matongi ee ah wadii kusiya mari yacho chizoya chitora chi matongi yacho wasiya mari. Zvikanzi ah mari yacho asandaitsvaga handina ba mari yacho. Oh inini manje kutarisa muchigwere nanga handisati ba nguva yakukwana kupa chikafu nangati ah yabva asvika makusenseni kuti mazuva yacho iyaya nanga achikutenderera ari pamashopu pamazuva yacho ewa padini pandazoti ah aenda ndati ah regai ndipe ichi chikafu kona ah danga usisina chimwe izvi matongi atorwa fo danga rumera miiri iye ayadadzikira aya ndiye yasara aya mahombe ndiye yasarudzwa sarudzwa kwedi paenda ndati ah ndiani atora matongi sinze chigare changu ndakaita ndisati ndamboona zvinhu changu chichishaikwa pano kana mumaraini yekwedu yayo handisati ndambonzwa kuti munhu abirwa huku dzake apo handisati ba handi ndiani atora matongi yangu nehuku dzangu jongwe rangu rese netseke matseketsa matatu yese paenda handi saka kubva kwawakaita china chacho kubva waenda haana kuzombobvira adzoka futi ba kuti ndazoshaya mari matongi yaya ndikati aida yaya handina kuzonzwa nanyaya yacho ba vaenda vaenda zii handiti adaro izvo bva ndakonyarara wangu handina kuuya kuno kana kuti kwasabikwana kuenda pandazoti ndagara ndagara Ndizonzwe foni abva pamai Judy apo ndopavakasvikira zuva racho iroro kubva pamai Judy pamandikisi kubva vatsika kumba ini ndanga ndisisipo ba kumba kwacho ndizonzwe foni manhere yacho ah ndanga buripi ati ah ini ndanga ndabuda ho eh, ndasvika kumba kwenyu ndati ah inini pamba pangu halichatiba kuti uye nepanapa ndakataura izvozvo ndakati halichatiba kana uchitenderera nemishonga yako yamabete yacho enda ine uko panapa musatsike kwakuti ndakashaya matongi yangu huku dzangu zvangu ndakataura izvozvo matongi yangu huku dzangu ndakadzishaya saka imwe kana muchifamba namishonga yenyu yamabete panapa musadini musasvikiba endai henyu nauko pakuti zviri kundirwadza matoki yangu bva ndongoyashaya pasina kana kutombodini hapana kana mazuva yakumbotiwe papera sondo zuva racho iro rakwana friday iyoyo haana kuzomuona ba kana nemasoko yacho ba handina kuzombobvira tamuona kana tazvinzwa kusvika nanhasi ndikukutoonana kudai so haisati takambotaura tese ba kuti mudhara akadai so kuti iwe wandibira handida ndakadaira pafoni ndikanzi endai kana musingagoni kudini Alright gogo tazvinzwa. Mirai. Eh, imimi muri kuti uyu ndiye akatora. Ndozvamuri kureva here? Eh. Hanzi muri kuti ah, uyo ndiye akatora here matoki enyu? Inini? Eh. Aini ini ndakangotaura kuti ini ndashaya matoki yangu handiti nehuku dzangu pafoni. Kunani? Kunani? Eh? Maitaura kunani? Ndati panapa ndashaya huku dzangu namatongi yangu panapa kana muchifamba nemufunga weduyo musasvike papi pano tenderai neuko ndizvo zvako ndakataura. Okay, iwewe pawakabva kwambuya avo eh, uchipiwa matoki mairi kune kumwe kwakazowana huku here muzee? No. Huh? No, ndakangoenda kumba nematoki iwa. Wangoenda nematoki tu? Tuiwa. Hanzi kana musingagone munhu anogadzira endai kwatambara. Ndakatobva mumba pabva ndatoenda kumba. Pane pane mukomana akauya akati akatengeserwa kuna uyo ari ari panapa. Hapana. Hapo here? Pane mukomana anogara kwandarango uko. Handiti ka anogara paDevshadza. Eh. Wanoti Uyo. ndiani uyu? Ha uyo anogara uko. Ndiani iye zita rake? Iye anonzi Bepe. Anonzi Bepe. Eh, but akauya panapa akachitoka mutengesera jongongoro ano. Eh, ayo, hayi ndiri paDevshadza ipapo. Anotoziva parakabva iye. Takatoswapa pambuya hanzi mbuya ni. Pakabva jongwe paDevshadza. Vari pakomana wangu. Ndakatochinjana. Ndichivapa rini vachindipa iroro. Harisiro wakatora kwambuya. Kare kakutora nezvekudzi. Kudhara kwete izvozvi. Ndakazotengesa kuyo kuti ini ndoita nezvehuku because ndikazitendera ndospreya ndopiwa huku. Ndeyekudhara kuyo. Hawu jongwe musurwa. Manje nyaya yenyu inonetsa manje kuti mbuya ari kuti ndakataura pafoni kuti waba huku dzangu. Handiti munonzwawo nyaya iri panapa wani? Mbuya uri kuti wakataura pafoni kuti ndakashaya huku dzangu. Handiti ka? Eh, ende ashaya huku dzake uyu kunge asvika pamba ipapo. Yakafanana neinotaurwa yekunzi chembere yoshaikwa bere rerutsaimvi. Right. Handiti muri kuona? Ndiyo yakafanana neiyi. Wapfuura nepo huku dzabva dzashaikwa. Eh, ende mbuya hawana uchapupu hwakazara ba wekuti ndeuyu akadini akatora. Saka hameno kuti munopaona sei vadare toita sei nyaya iyi. Apa mukuru paida dai pakutsemura kwaita mbuya mbuya vari kududza chinhu chekubvura kuti uyu ndakamubata pane zvakati kana kuti ndakaona bhutsu eh, kana kuti ndakaona zvakati zvino apa uri takataura pari pafoni asi kambuya wakafamba kwauri kuti uyu aba huku dzake nokuti mukanzwa kwese kuri kusvika uya rutauro nzi wakaba huku kapa mbuya katangei wakaba huku kapa mbuya katangei saka toti mbuya havana kutaura here kuti uyu ndiye aba huku mbuya wakataura wakataura chokwadi kuti uyu auya kuzofilita ndiye akatora huku dzake ndiye akatora matoki ake ende haasi kumbosvisa handifungi kuti mese mauri kufamba umu uchinzwa mashoko iwayo wari kusvisa kuti aanikisa kuti akaudzwa akataura umwe munhu akataura mumwe direct nepanzvimbo pawakataurira pacho eh, zvichiuyawo iwewe uripo sei kuti iwewo ukwanise kutakura zvipfuyo zvekuti uda kuripa mbuya ava nekumugadzirira zvese zita rangu richenekwe. Ah, ah, rinogochenerwa sei pasati paoneka Inini zvandoda kuti chinangwa changu hazvisa kunyepa ndika ndakazvipira kuti kubva pano kana vasina kuchenurika ndichavabhadharira kusvika kwavanofunga ivo ndichiita hangu ndega kusvika zita rangu rachenurwa because handisina mashandiro ebe mhuri yangu yotofa nenzara ini basa rangu ndoshanda basa muwanhu ndichispreya ndaane makore ndofunga gore rachi 23 asana anzwa nyaya dzakafanana neidzi saka ndowaitira zvangu kusvika vachenura zita rangu bob Saka nyaya yawo ngaupinde mudare. Ndipopo chaipo. Eh, ngaupinde mudare. Ndipo chaipo. Kuti wandorerwa akatatoona anobatwa nenyaya yacho kuti akabawo here kana kuti haana. Kufunga ndokuti zviite zvakanaka. Ipapo mukauro ndofunga tikaidaro panobuda zvinenge zvakazera. Zvichabuda imomomo rinenge takunzika kuti richakafanana here neiri. Asika imimi mungamanikidzika. Ah. Vamwe havasi kuda kupinda mudare rekun'anga nekuti iye in'angawo futi. Toda kubata chokwadi ka chekuti uyu akaba here nekuti chiri kunetsa ndechekuti hapana proof ba hapana proof ba yekuti togona kuti uyu akaba kana kuti haana kuba hatina proof nayo nekuti mbuya havana uchapupu hwabudisa kudare kuti zviri kuti uyu akaba because of this kupfuura nepo handiti ka zviri kuti waba mm. Handiti saka isu toda kuziva chokwadi kuti akabawo here kana kuti haana. Saka vanotopinda muna chiremba umurerwa akataura toonekwa kunzi chokwadi akaba here kana anzi haana tochiziva kuti mbuya neuyu wachenesana kuchionekwa kuti akabawo ndiani asiri uyu kuti ndozvatoda kuziva kuti uyu akaba shuwa here kana kuti haana. Saka isu vemaziso hatine zvatinokwanisa kuwana nekuti hapana umbowo huripo bapo wekuti tingati iwe chokwadi wakadini wakaba tingakwanisi kudaro ba kune uyu asi tikatopinda muna nachiremba munhu angagona kutibatsira kuti hachokwadi uyu tiri kuona akaba tochitangira ipapo imi mbuya munoda here kupinda umo mutaurirwe munamo Saka akazonyora meseji futi achiisa mufoni mangu anzi gadzirai eh, mbavha inogadzirwa kuti ibude pachena eh, gadzirai Hazvitika ndanyarara ndakadaro ndakati ah inini ndichaziva nei nezvinhu zvangu ndizozive nyaya yakuti akudare kunoku. Tiri kuti mopinda mukati mumunana chiremba kuti paone kunzi akakubirai matoki ndiani. Zvakanaka ka? Eh, saka wakomana waisei pa stand by wari mukati mukana wabuda wadi wapinde timbovheterwa. Handouya naro. Hanzi mukuya nemucheto wangu panapa. Ya musi weSaturday. Ndaona nkhani iri penepa bzamaubwera kuno ndaona nkhani yekupumhana wanangu bzandaona nkhani yakupumhana asi lero paita nkhani ya ntchiri ne munati chini ntchiri ntchiri paita nkhani ya ntchiri bzapaita nkhani ya ntchiri nkhani ya ntchiri imwe ile ndiyo yaita kuti mudzafika kupi kuno ye ndaona nkhani yakugombeka kula munatini nthonki munatini wanthu ndizvo ndizvozvo Eh? Ndaona nkhani yakugombeka kwenshiri ini mwanangu. Ichokwadi sekuru. Waibva. Eh. Hanzi ndaona nyaya yekushayika kwetoki. Mazvibva? Dzandaona kushayikwa kwenshiri. Asi maita kupumhana manongedzane imi. Asi ndaona iwe ndiwe uri kupumhiwa iwe. Nshiri dzauyu dzinouya kumba kwako here? Hanzi matoke uya anouya kumba kwenyu. Ndogara kunyange. Satangwera nyi ntoki kurubi ntoki yamwene yadzagombeka kwako. Amen. Ndowangangotaura. Ndosaka ndaunza nyaya kudare. Uri mbale nembale here pakukhala kwanu? Ndotoshandawo basa rangu ndinofamba ndichifirita mudzimba. Saka vakatondidaidzawo kwavo ndikaenda ndikatovafiritirawo. Ndo basa rangu ini randoita. Muchigara unyanga. Ndogara unyanga. Ndotoita After zvemazuva uyo akafirita iri Sunday. Monday, Chipiri, Chitatu ndopakazobiwa chi matoki 4 nehuku 4. Asi ava vari kuti e, china chacho mm. Kwaedza e, uyo akazomukira kusvika papi nekuti akanga apromisa kuda kutenga matoki api iwaya because anga ambopiwa mamwe two papi ipapo. Saka mbavha ndiye mbavha iri kunzi ndini saka eh, agora iwepo ndiwo ungakhale mbavha tamwana kuti tamwana kuti Iwepo udaronga kuti ndikubwera kudzagura ndizvoka zvauri kubwera kodzagura bzinthu zvauda kugura bva zvagombeka apa ndo bzinthu zvauri kufuna so agora anabvimbavha ndiani Iye apromisa kuti ndinoda kudini ndida kuti ndini Ndoda ndoda kuti zvibude pachena. Saka ubzitatiba ipapo upatatiba. Ndoda kuti tibude pachena. Agora teteka ubve. Iyepo ipapo haubudiba nkhani yandinati haubudi tanguranyi mwanangu. Nyangwe ukabvimbo iwepo wakataura kuti ndina kuuraya. Wazvibva? Si muntu vaaurayiwa anobva auraya ndiyani? Ndiwo ataura. Saka gora kana polisi yayotsvaka munhu inotsvakani? Ataura. Iwepo kanyakutaura. Eh, eh. Kudzabviya dzatorwa nenyangana aanada iwewe. Ndiwe. Iwepo abiwa. Abiwa ntsiku ka. Iwepo machibesa acho uchifika ipapo. Saka mbani akaba. Tinoti Ndiro ratauya kuzonzwa. Ndiro ratauya kuzonzwa. Ayo ini ndinati ndiwe. Alright. Ini nandiri andinangi unango munhu. Iwepo ndiwe unenge wakatora. Ndosaka Dzosera matoki. Ndosaka tauya kuna sekuru kuti vataure chokwadi. Ndosaka tauya kuna sekuru. Mano, ibvi handisi kumbokutendererani ke. Imimi mubhadhare matoki ambuya. Hazviko. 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 Muhirize. Matoki emu. Hazviko. Andakatora inini. Eh. Hakuna zvakadaro. Hazviko. Ndosaka ndaunza nyaya kudare kuti tivhenekwe wagutsikane. Ndidabhadhara kudare. Hazviko. Ibvanizve. Eh. Nampodi kundiitira bhiringadhera zve. Taurai. Sizve. Eh, taurai. Imwepo muda ngwara asi hamuna kungwara darika ini. Taurai. Taurai. Tangwe ndatokuudza muchikuru. Tivepo muntu wabva mwana wako abvi dakumucheka ndizvoka. Mangwana abva amuka akachekiwa. Ini ndiri ni ndati ndida ndikada mucheka. Unoenda koudza vanhu tacheka ndiye. Tinoti ndimi. Ndine. Because mazvitaura. Brigade. Saka zvakafanana newe. Ehe. Sikupeza muromo ka. Ndiwo wakataura ndikubwera kuyagura chini. Good. Kunotenga kwete kuba. Ah, Eh. tete kaka. Eh. Ah. Ipa ipa ipapo ka. Tingaskerere nyutsvaka mbavha iyo ndiwakataura wakambotenga amwe ka ipapo. Saka kutaura kube. Ibva. Eh. Hauna kubva neamwe here ipapo. Eh, ndakatenga. Nemari ka. Mamwe ka. Eh, ndakatenga. Si agora. Bva waenda bva wati ndikuda kukubwera kodzagura mamwe ndizvo. Good. Vazomuka. Vamuka kusisina ba. Saka ndini. Mbani atora iye anga akhala asi kubiwa. Makuseni acho vamuka uripa. Ah, hausi makuseni acho vanhu vakutaura Because sekuru mbuya ava ndichivabvunza ndavafambira nyaya dzavo idzi. Ndafambira nyaya dzavo idzi. Wari kuti pamba apa pakarara umwe mukadzi aiti ndoda kuenda kurufu. Kana mota dzekurufu dzauya ndichazokumutsai kuti ndaakudini ndaakuenda. Saka mukadzi uyu haana kuzomutsa ba ava abva angomuka bva adini. Ah, zvemukadzi izvo ngati zviyeme paribe mukadzi pano. Tikuronga zvevanhu vari vaviri. Tatida kuti muticheneserewo futi mukadzi upi? Iye. Aripi? Aiwa haapo ba asi sekutaurwa kwazvakaita. Asi ari kupona. Hatisi ini handimbozivi kuti mukadzi wacho ndeyekupi. Mukadzi yangu ngeyekupona. Ine pano ndiri kubvunza, ine pano ndinatonga zvevanhu varipo, handitongi gunkha ba. Mazvibva ka? Zvagunkha handinenyi nabzo. Ndatokuudza kare kuti kudabiwa chiri. Ndipo chindabzviona kuti nchiri zidabiwa. Mazvibva ka? Yes. Iwepo pandiri kungokupasa milandu mbewe kuti iwepo wakataura kuti ukuya kogura nchirizi. Nchiri vhazamuka pasisina. Iwepo vhawamuka uri penyema. Asi waronga kuti uri kuya kodzagura nchiri. Akazodzoka here? Wazvibva? Right. Haana kuzodzoka kuti ndagomba mariyo. Haana kuti Ndakadzoka. Ndakadzoka. Pawakahwirira wanga uri kuya kotiti. Kodi ndakafirita mapete, handiti? Ini zvandinoita zvekuti kana Ndati ndika pawakadzahwirira iwewe. Eh. Wanga wahwirira kunodza. Pandakasvika mumba pawo. Right, ndinofirita mapete, handiti ka? Kana ndafirita, ndinofanira kuzodzoka. Ndichinzwa kuti makagutsikana here kana vese vanozviziva. Handiti? Ndakatodarika nepo kuti mushe mushe tikatoti wakatotara ndikati kwasara Imwe mashoma. Yes. Kuda kupeza nyaya yanhu. Imwepo munangoti dhishikurupa kuna mbuya. Aka. Ndipo zvimusingarongi dhishikurupa. Mbuyayu Ngaite bzanoita kumbavha yedu apa. Gudu. Sizvo here? Gudu. Gudu ndiro randiri kuda. Agola ndokupedza chinyi? Gudu. Nyaya. Gudu. Mazvibva. Gudu. Tangwe ndingaswera kukutendererani muchiswera kuda kudzaitisana nharo neimwe pano. Tangwe munhu akanyenga mukadzi wemunhu abvumi kuti ndakanyenga. Apa muri kuti here matoke avo ndakaba? Agora. Ndona tapindira muno. Muri kuti here ndakaba? Agora. Ndakaba. Ndakaba matoke avo. Iyo datora matoke. Bambo ita kuti nyaya iende kudai. Ini ndinoda kuti iende mberi ayo. Eh, ngaiende mberi. Eh, Agora ndimwe mudatora. Apo zvakanaka ngaiende mberi. Tambwena kuti munthu akanyenga mukadzi wemunhu abvume kuti ndatiti Aiwa, ndosa kana ukacheka munhu pano ukabvume rini kuti ndacheka. Inini handina inini amanzwa havana kuunza nyaya kudare ba. Ndiwe zvoei. Gudhuze. Ndaiunza. Ndaiunzirei. Hazvina basa rei. Makanyumwa Ah, ah. akauya paumba penyu. Ndakavafonera wakataura. Wakandipuma. Makafona imimi. Eh, wakati Makafona muchiti, makafona muchiti kuna. Musi wandabva pamba penyu wewe. Handiti ndakazoenda pana Chigwanda vanazo vana Chigwanda vari kumusoro kwese. Wachitaura nyaya yacho. Asi makanzwa riri gumba. Ah, mirai. Mirai, ndaka ndichibvapo ndakabva ndatoendapo pamba vandasvika pakakiwa. Hapana vanhu. Vandabvunza pamusoro pacho vaya. Zvikanzi vaenda kupi? Kunyanga. Handiti ka. Vandaenda kunyanga inini. Mangwana acho vandadzoka. Vandisvika pasedze vandafona. Muri kunzwa ka? Ndoda kuti ndinzwisane nawo. Vandasvika vandafona. Ndakasvika kumba kwenyu nezuro. Ndikasvika musipo. Eh, ndichida kunzwa nyaya yamufamba mutaura kuti ndakakubira chii? Matokeni. Handi muri kuona minzwa ndikubate. Handi muri kuona muri kuti ya muri kufamba muchiti. Mirai zve. Takunza mhindo ya. Eh, zvinzwa. Mirai muze. Ndipedze zve kupindura. Ah, mirai ndapedza zvasati ndapedza sanangura. Eh, asati ndapedza sanangura. Handiti. Eh, zvikanzi eh, because musi wabva pamba pangu iyoyo. Mangwana acho kuseni makakamuka matoka angu pasina ba. Handimupanzwa. Ndikasaka muri kuti ndine zvikanzi ndiwe. Ndikati saka alright eh, muriko here kumba zvikanzi ndiriko. Handiti. Ndikati alright ndiri pasedze rega ndiite sei? Ndisvike. Zvikanzi achatombodi kuona pamba pangu netu nenhikini yako nemishonga yako yemapeta ndichatodi kuona zvachose. Inosatombosika kumba pangu. Handi muri panzwa. Inini wacho chigariye sedze chigariye changu ndakaita sekuru. Handisati ndamboitirwa miyedzo iyoyi ba. Kutotanga ipapa. Kana pamaraini pedu papo takatobatana batana hatisati ndambonzwa munhu atiwo manheru pasvika mbavha yaba huku dzangu dzakati hatisati inini ndagara makore makore handiti ka hatisati ndapa kusangana namiyedzo iyoyo ba sekuru handiti inini kudaira foni kwangu ndakaita ndakavadaira ini hana kuvafonera hana kudini handina kutaura nawo feya feya sekutaura kudai kuti takatarisana handina ba iwo ndiwo akafona yanzi andasvika kumba kwenyu ndati inini kumba kwangu ko inini handichadiba kuti kusvika chii munhu handiti handichadiba kwakuti ndakashaya huku dzamatongi yangu nehuku dzangu saka inini handisi kuziva kuti ndiani andibira ba handidi ba panapa kana muchitenderera nemushonga wenyuwa musafambe muchisvika pabii pano ba handidi ba chete izvo changu ndakatotaura bva ndanyarara ndakati izvo hazvimbonzi ba hazvimbonzi ba handisiziva kuti andibira ndiani vamazoti endai kwatambara agora tete kani mubve ndida kuti mubude mu c imwepo uyu ndaronza kuti iwepo ndioda pumhiwa ndiwaudza uya kumangara wega hauna kupumhiwa ba wangouya wega komangara kuti akakupumha ndiyani makanzwa mumaraini ndakafona vakataura manzwa kamaraini makazofona mushure si palibe nhunzi dziribe kuswera pasina duzvi ndopane pane nyaya wazvibva nhunzi hadzibweri pasina chinhu makazofona mushure mekunge manzwa mumaraini Gudu. handiti Gudu. igumba iro Gudu vandabvunza vandabvunza vamafona mega Vandavabvunza. vaakupindurai zvaakupindurai Gudu. vamasungisa ndimi mimi vamaenda kumusungisa Gudu. iye ndiye abirwa zvinhu zvake Gudu. vamamusungisa handiti Gudu. Nekuti- mamusungisa kuti muri kunditi muri kufamba muri kunditi handiti nakuti dai akasvika kumba kuti imimi ndiri kumbonzwa mumaraini ndiri kufamba sei ndizvo ndiri kunzwawo zviri kutaurwa zvakati Right. zvakati zvakati mumaraini right ndini here ndakakubirai zvazvo batai mashoko batai mashoko Takatarisana. Muripo here pamba ndiri pasedze ndiri ndiuye handiti ka zvikanzi mani manzwa kuti handisida kutombokuona kusvika mumba pangu ba ndiri kufambira kuda kunzwa nyaya idzi wakaita tini Eh? Ah, wakaita kuchii zvekuti- kuchii wakaita zvekuti tini pachingerengere aifona pachingerengere iwepo pamuipa unopadziwa ndakaenda ndikavashaya tangwe ranyu wakadzaita uriza chingerengere Ndakatanga wakati tini kuenda mukharira ipapo ndakaenda pamba pandasvika vandavashaya vandabvunza panext pacho zvikanzi vaenda nyanga Dani uda muyemera ipa. Ah, ini aiwa inini kumba kwangu ka. Chadzaita kuti wepo. Udza bwere kwachangamire kuedza mangara. Chinyi. Good. Chinyi chiri kukushupa. Good. Ndi nkhalamba yere iri kutsanizira. Ah ah. Good. Ini basa rangu ndoshanda muwani. Handiti ka kufita muwani. Vanhu vacho vakungoti uri mbavha, uri mbavha, uri mbavha. Oh, iwe wakonzeka kuti uri mbavha. Good. But saka ndoshandirani? Ndochishandirani. Azvibva here zvandataura? Kuti. Ndatigadzirisana nambuya. Kuti chi? Kugadzirisa. Dzichikurupa. Ah, kuna zvakadaro. Dzichikurupa. Hey. Hazviko. Kwadagombeka nchiri. Nchiri zaivepo ndiyo wakari kuoneka iwapo. Iyo kukhala kwenseko uri kuti matoki anga asiripo here pamba. Ko alright. Ini ndikutanga here kusvika Kukhala kwenseko. Kutanga here kusvika pamba pavo. Kutanga here kusvika pamba pavo. Tangana nyaya dzabiwa iyoyo ndiyo asvika ipapo. Saka ndindabe. Wataura futi kuti uri kuda kutenga. Saka ndaida kutenga. Mbani mbavha. Kwana kumbotenga. Ana kumbotenga here? Handina here kumbotenga. Ah, mbani mbavha. Mbavha haisuzika. Ndiwe. Oh, ndini. Imi zvamuri kutaura izvi muri kutaura muri kutaura eh, muri pakutarisa here kana kuti muri pakutonga nyaya? Ana chiko Mano. Ana chiko chedhora. Papa ndati mbasaka dhora. Vakati tere handiti. Muna musikuitwa nkhani yako biri zvose. 55 handiti. Asi kana maakuzouya majongo aya ndichakuita ndakuita 6. Ndozvavakataura. Vandatiwapa mari yavo. Dai vanga vakati dhora ndakatowapa. Chibuda. Ngatibudei kune vamwe vada kupinda. Hatina kunzwa nyaya asi ngaiende mberi. Endani. Eh, ndobhadhara chete kusvika kusvika ndobuda pachena. Munongoenda kusvika muchingoenda Bo, ndovabhadharira, ndovabhadharira. Ndovabhadharira. Imwe mukugomba pano reo muno mozopagari mari yemune. Ah, oh, all right. Vana dzaiona kupone kobiri musina kobiri yekundipasa pano. Zvaitika ndazviziva zvangu ndazviona. Mhembere naJenet Matono, chiremba wati Mhembere ndiye akatora matoki nehuku saka Mhembere ari kuramba ari kuti nyaya ngaiende mberi. Ngapagadzirwe muteyo. Udzoona chiremba ugadzire muteyo. Totenda. Muteyo kuti agadzire muteyo toona anopenga. Pane umwe here? Imi misimuka henyu, mumirira muteyo wenyu. Macharges anzi chii? Ah, muteyo yemombe zve. Ko unoti muteyo kutamba here? Apo dzimwe nzira because inini hangu ah. Zvakwamuri imimi because muda kuchenesana. Isisu dare ka hatikwanisi kuisa mutongo kuti wakaba kana kuti hauna. Handiti ka kuti uende uchinzwisisa inzwa zvandiri kutaura. Hatikwanisi kuti titi wakaba kana kuti hauna. Wangatogona kutivhenekera ndowangatotiudza kuti dai mamamwa muteyo izvizvo mwakutotsinda ari papa. Handiti ka muteyo imombe muteyo hausi kutamba ka muteyo. Kana even kana mabhuku edu atinotonga nawo aya muteyo urimo. Mabhuku atinotonga nawo aya. Iri bhuku iri muteyo urimo. Mubhuku umu. Inzira dzatoshandisa isisu kuda kubata nhubu. Yes. Handitoona. Saka ndosaka ndiri kutaura kuti iwewe eh, dai wanga wakwanisa kuti utsvage zvekuti tikuchenese ndopane nyaya. Ini handikwanisi kunongedza nhasi kuti waba kana kuti hauna. Eh, asi iyo ndo nzira dzatoshandisa idzodzo dzekudini dzekuti tikuchenese. Saka kana wati washaya mombe mautsvaga dzimwe nzira dzekuti muchenesane. Ini handina mutongo wandokwanisa kuisa pakati penyu apo kuti wakaba kana kuti hauna. Because handina uchapupu hwacho. Ndakuchikumbirawo kwamuri Eh. kana kuinewo kumwe. Muteyo hauchinji. Ah, kumwe mamwe machiremba. Munenge muda kuitwa sei? Because muteyo ndowanga wakanaka manje kuti uyu aimwa iwewe womwa. Handiti ka? Handinoziva zvinoita muteyo. Mukamwa anenge asina mhosva anobva angoti achimwa 5 minutes obva arutsa. Mumwe wobva atanga dumbu wobva ratanga kudini? Kusvika warwadziwa uchataura wega kuti hachokwadi ndakazviita. Nekuti kana usina kubvuma urutsi. Yes. Ende muteyo unogona kufa handinoziva. Yes. Eh. Asi saka apa chakamira muti kana ndikashava chekunikina zvinobva zvangofa zvakadai ndonga machingonzi papa. Aiwa saka saka ndodini wei? Saka ndodiniwo. Ini ndodiniwo. Kamutawa kaya kanodinhwa nemombe kaya munokaziva katsvuku kaya kanoita kanoita sei kanofuta kaibva kafa ngeshungu ibva kaputika ngeshungu saka mutewo ndiwo uri kutaurwa namambo kuti unofanira kurya mutewo mese. Alright, takuchikumbirawo kwamuri kuti kana tichibvira tese tibatsirane zvekumuteva. Izvi ndavabhadharira hangu hazvina basa. Tobatsirana kutsvaga mari yacho. Unoziva kuti mutemo wemuteyo chii? Kutorerutsirana kwatiri kuita. Mutemo wemuteyo munoti kana muri kuenda kumuteyo munotora mombe yosungirwa pamuti. Handiti ka? Eh, momwa muteyo. Leta sei iwe ndiwe uri kunzi wakaba wobva warutsa. Uyo anokuripa futi imwe mombe wakuti dziri mbiri. Handiti ka? Kana iwe wanzi waba wakubvisa mombe wasungira payai neyekumuripa womupa uyo otinha dzachi dzaambiri ndo mutemo wemuteyo. Saka isi nyaya yekutamba. And hatina imwe means yatinogona kushandisa besides iyo kuzoti kana paine imwe means. Ah, ndakukumbirawo zvangu kuti kana zvichibvira moti ndikuenda panapa toita hafu hafu hazvo. Wazini hangu nemhuri andizokwanisa but uyu akwanisi kuita hafu hafu kane kuti iwe ndoda kuzvichenesa. Iwe ndoda kuzvichenesa. Anoita hafu hafu yekubatsira kuchenesa. Iwe ndoda kuzvichenesa. Anoita hafu hafu sei? Iwe uri kuda kuzvichenesa. Akuchenese iwe. Haakwanisi kuti abudise yake mari yekukupa iwewe futi pamusoro pematupi. Zvakanaka. Kana paine dzimwe minzi dzatinenge tazowana dzekuti tipuruvhe kuti hauna kuba, tinozogona kuzokutaurira, but for now ndiyo nyaya yanga iripo yekuti dai mamine mombe yacho namasungira apa tingadai izvi zvitaakutoona firimu. Nokuti muteyo haunonokika kungomwa 10 15 minutes zvakutoreacta, but kana pasina hapanawo zvatinokwanisa kuita. Ende nyaya yenyu tinongoisiya iri papending. Haungoramba uchingonzi mbavha kusvika watomira kuti uzvichenese, nokuti inini ndingaita loud speaker here famba wadaidzira kuti mhembera haana kuba, izvo zvinobuda here? Apa ndopamba patoita zvakanaka. Uri kuona mhomho dzese dziri panapa idzi, waibva wangosimuka nechokwadi chekuti a mhembera haana kuba, anga achinyebera. Wobva watovhara mabuyi within Paraidoka zuva meseji inenge yatofamba kuti a mhembere kushata hake haana kuba. But kana zvakadai so tinozviita sei? Hapana. Handiti pazvazvaenda here papa pekuti iwe urege kufamba une munhikwi? Yes. Saka iwe uda kungotakura munhikwi wacho iramba unawo. Iwe itopinda munana chiremba utaura nawo. Handiti wana chiremba ndewe munoma. Ya, plus nyaya yaitika apa kazhinji kutaura hangu pamberi paMwari ini hangu handina kugutsikana nazvo, because mukati umu hamuna kushandiswa uchiremba, but matoshandiswa kutotonga nyaya yanga ichitongotonga, yaita zvekutongwa nyaya. Saka kana iwe usiri kutenderana nazvo zvawaitirwa, unongotaura kuti ka ngatitange zvinhu. Aiwa, pamberi nazvo, because uma mungobvunzwa mubvunzo bezi kuti kana iwe wanga wakatoda kutenga matoki, matoki obva azobiwa, saka munoti ndiani? Hapana nyaya, hapana chambuchanikire basa. Saka ndatoona kuti plus mamiri akaita vanhu vacho, ndatoona kuti hapane connection. Kana usina kugutsikana, hapane connection. Ayo, iwewe ka unoona unotonga, ndambozvitaura pekutanga paya paya kuti tikange takutonga ukona usina kugutsikana tinokuendesa kune rimwe dare. Tinokuendesa kune rimwe dare, asi ndiwe unonge wapa futi mari yetransport yekukwira kuenda kudare kwacho nekundomita maexpense achona. Unoenda paSaunyama pano padhuze apa, unoenda paMambo Mutasa apa, handiti ka? Unokwanisa kutsvaga dare rauri kuda, tikudirect unotsvaga dare rauri kuda, because tikazokutenda kwaMutasa unoti magara mataura anaye kuti akauya batai. Iwe unosadza dare rauri kudini, rauri kuda. Kana wangotoda kuenda unonga pana tokunyorera transfer yako, wamana tibatireyo nyaya iyi, woenda netsamba uchinatsa kuzikanwa kuti kubva kudare kuno, wochisarudzira dare rauri kuda kuenda, handiti ka? Unobvunza vekwaSaunyama kuti vanotonga rini, modzika munongoti gogo mari yebhazi, ngatipinde mukombi, musvika mupira nyaya yenyu kuna chiremba futi, mupinda futi kuna chiremba. Kana pataurwa futi yemuteyo muinazvo, mupinda futi ikoko, because isi hatikwanisi kukuchenesa nekuti pazvakaitika taatisipo. Saka ndokumbirawo zvangu tsamba yacho. Saka tsamba tinokunyorerai kuti uye. Okay. Aiwa, isusu hatikwanisi kujaja manje kudaro. Isu ehe, kana dai tiine muonero ataita, but hatikwanisi kujaja, hatikwanisi kujaja. Tinoda kuti iye wacho kujaja kuitika. Iye wacho agutsikane kuti handina kutora kana kuti ndakatora. Hatikwanisi kuti tijaje because hapana umbowo baba watinganyatsa kuti tingabhesa nawo. Iye ngaachitoshinga kuenda pa. Ndokumbirawo zvangu tsamba yacho. Well, saka umboenda paside. Umboendai paside. Umbopedza newangu. Alright.